Hello, good people. So ndemubvunzo yatoda kupindura yange ichibvunzwa nevanhu pane zvatiri kutaura zvekuzimura neoperation yavari kuita yekutora zvinhu paborder. So what I picked in the comment section is there is a group of people vari kuti Zimra iri kubira vanhu. So we really want to answer that question, is Zimra stealing from people? Then kune vamwe vati no, hurumende yedu iri inconsiderate, ine moyo wakaoma, they are evil. Are they really evil? So tinenge tichida kutaura from an informed position as well. Nekubva tatobatsirana kuwana solution, haisi nyaya yongoudza noti hey zvanzi musaite, but pane zvanzi tinoita. So kana hurumende isiri kunyatsa kutora basa rekudzidzisa vanhu kuti zvinofamba sei vanhu vachingorasikirwa nezvinhu zvavo, obviously tinofanira kutobatsirana isusu pachezvedu, because right now kutaura kwatikuitira so kune munhu atori nezvinhu zvirumbasi, kune mumwe atori kumensina anotohodha izvezvi, kune mumwe atori kujobheka kutoita zvaari kuita asi kutoziva zvinhu zviri kuitika zvese izvi. So that's why we need to talk about it. So the way I'm going to structure this video now is going to be very simple. Ndoda kungoanswer 4 questions chete. What really is this policy, so that inzwisise ma-do's and don'ts and tisarasikirwe nemari, because pane confusion karipo kekuti vamwe vari kuti kana ndiri returning resident ko magurosari ekutumira vana ko kana ndiri kugara South Africa and mhuri yangu iri kuZimbabwe, how do I go about it? So it means vanhu vasitombonzwisisa what is really going on, because takangofutwa tese takatongomuka tichiona Zimra nezake and vakazara parodi neZRP vachitorera vanhu zvinhu. So we need to answer that question, what really is this policy. Then the second question we need to answer is, how did we get here? Kuti tizosvika pakuti senyika tese takangozhamba tichibvutirana zvinhu tichimhanyisana tichiita sese, how did we really get here as a country? Then the third question we need to answer as well is, how can you legally avoid losing your things, zvinhu zvavatenga izvozvi, how can you avoid such losses yekuti washanda 5 months 6 months kana gore wotumira zvinhu kumba wonzwa kuti zvinhu zvese zvakashandira gore rese zvatorwa neZimra, how do we avoid that? Then the last question that I need to answer ndezvekuti vatotorerwa zvinhu kudhara, especially vanhu vatorerwa zvinhu this week, in the last week, panyanya kuintensify this operation, you can still recover your things. So ndo patinoda kudzidzisana ipapo kuti how do you go about it, because there is a pathway that is provided by Zimra and the government of Zimbabwe as well. So let's get straight into it, tisatambise nguva and it. So chinhu chekutanga ndechekuti how did we really get here and it. Pane nyaya ndepekuti kuti munzwisise kuti tasvika sei panapa, ndezvekuti pane a policy shift sezvandakataura nezuro, kuti policy yekudhara yaiti iwewe ukapinza zvinhu usina kubhadhara duty waingonzi nobhadhara duty rako uende. But now there has been a clear shift in policy. Now it's very clear the message, you are not allowed to bring these things here because tana akonzi ma-controlled goods. So munhu akangonzwisisa ipapo kuti what really is happening here, anogona kubatsirika. And the whole idea behind this operation is to kill the informal sector. Intentional. They wanted to destroy the informal sector because pane ma-reasons akawanda why informal sector has to die in Zimbabwe. We are going to explain that as well. Tisina kuisa my emotions, tisina kuisa my feelings and stuff, but we really need to understand why they are so much, intentional about destroying the informal economy. So, panyaya yekuti how did we get here now? Chinhu chekutanga, you need to look at the national bank account. Yes, homwe yedu yenyika kuti zvinhu zvakamira sei, mari dziri kushandiswa sei, dziri kufamba sei. So you would realize kuti as of today, Zimbabwe senyika ine chikwereti $23 billion, United States dollars. So mukataura kuti chikwereti ichocho taane makore tichitadza kuchibhadhara. Ani muri kuzviona. So tikada kuita breakdown now yezvikwereti zvacho, external debts edu tine 13.6 billion. Mari yatiri owing vanhu vari outside Zimbabwe. Then local debt and yatoti internal debt yekuti ma-contractors, ma-creditors nevamwe vanhu vese vari within Zimbabwe. And yet hurumende yedu, they owe them $9.8 billion. So tiri ipapo now, Zimbabwe tiri nyika yekuti tatone record yekutadza kubhadhara zvikwereti. Yes, takarecommendwa neWorld Bank neIMF kuti we are doing well because they had to intervene. In 2022, ndinoti mubate background yezvinhu zviri kuitika kuti muzonzwisisa kuti hurumende yedu kutorwa chamboko kumusana kuti vaite zvakuita izvi, pana kutova tina kumusana. And in 2022, IMF neWorld Bank yakati no, Zimbabwe havasi kuratidza kuti pane chiri kubuda pakubhadhara zvikwereti zvedaro.
So what they did now, wakabva no, we are going to assign the African Development Bank kuti oversee restructuring yedebt yeZimbabwe, kuti Zimbabwe toita sei either ibhadhare chikwereti kana kuti tiiregerere. The idea ndeyekuti isusu tikarakidza kuti isusu zvatakaudzwa IMF neWorld Bank tiite tikaita, Zimbabwe icharegererwa chikwereti chainacho ichi. So they came up now with what they call the Arrears Clearance Debt Resolution Roadmap. So ndo yaitaura now kuti to addressa sei chikwereti chamane makore muchitadza kubhadhara. So there were 3 key targets imomo amurifana kubata kuti white zvakuaffecta an ordinary person right now. Vakataura chinhu chekutanga, Zimbabwe mukuratidza chirombe because hurumende yedu isusu it was consuming more than what it can produce. Saka hurumende yedu yangeni kugara iri muchikwereti. Then we were also importing more than we were exporting in the trade deficit. So takanzi chinhu chekutanga, we need to fix a trade deficit. Then takanzi isusu we should also build a trade surplus yekuti we are now exporting more than we are importing. Zvinoratidza kuti isusu ma-industries edu asimba, hurumende yaita ma-moves are very intentional kusimbisa manufacturing yemunyika medu, ani murikuona. Then takanzi the other key target yatatiri kufanira kumita isusu ndeye building foreign reserves. Tikufanira kunge tine forex isusu yakachengetedzwa muhomwe yenyika kuRBZ uko. So zvese zviri kuitwa izvi now ndo pazviri kubvira. So now what happened is now hurumende yedu yakabva yaitisa now inonzi economic census yakaitwa 2025 kuna vanhu vangwasi kuziya zvinhu izvi. Yakangofanira kuverengwa kwevanhu iya but yaiva yekueconomy. Ndofunga kune vanhu vakacherechedza kuti even vana Mutoliṅuwe vane time yakatosvika kuna naGazaland, Mbare, what ma-home industries ese. That was part of the exercise as well. And murikuona because the economic census now yakaitwa neZimstats vachida kuedza kuona kuti okay, economy yedu, what is the status of our economy right now, because munhu wese ma-government agencies ese akanga apuwa basa kuti tapuwa mukana neIMF neWorld Bank. So we need to respond, we need to show that we are genuinely making efforts kuti tigadzise nyaya dzechikwereti senyika, ndo zvekutidzorera kumashure. Ani murikuona. So the economic census yakabva yabudisa information inotyisa zvekuti newe unogona kungoshokawo. And yet vakadiscover kuti Zimbabwe ine 204,000 companies. And it pa 204,000 companies are registered ipapo, 180,000 of those companies haasi kubhadhara ma-taxes one way or the other. So they discovered that now the informal economy ndo iri kuconstitute 64% of the economy yeZimbabwe. Ani murikuona. So 36% chete ndo iri formal. Zvazviri kungoreva ndezvekuti 36% yema-companies ari 204,000 iyi ndo vakatobata nyika because ndo vari kubhadhara tax. So mukachita so kuti pa 44 billion now iri kunzi iri kutenderera muinformal economy, hurumende yedu yetu because sure it doesn't make sense. Ani murikuona. So vakabva vachiuya now neplan yavo yavakagadzira iwo now yekuti no, we need to come up with a strategy yavakabva vati the new expenditure arrears clearance strategy, which was in alignment with the strategy yakanga yagadzirwa neIMF neWorld Bank. Ani murikuona. So ipapo now they came up with 4 key things they needed to address. Align again with what they were advised by the World Bank. And yet, you need to tighten your border controls. So that's one part of the new expenditure arrears clearance. And the policy strategy yakaiswa muna January. Ukaita research yako unotoiona. This is January 2026. Introduced by this thing. Then, you need to reduce import economy, which means they needed to make importing things expensive, practically, so that you don't make sense in local. So, ndosaka ndati hurumende toone shamu musana. Ani murikuona because vane ma-targets avari kufanira kutomita. Then in part of that new policy yakaintroduced nehurumende or that strategy yoyo yanga iri kuita come up with controlled goods policy zvandaitaura nezuro zviya kuti kwane zvinhu zviri controlled zvekuti zvato illegal kuzvipinza munyika hazvichatenderwi zvokuti tanga watenga muno kana urida kutenga kunze uko duty racho raakutostretcha to 40%, like chese chine chekuita nefurniture chaane duty re 40%. Saka ukachizvitarisa nawo kuti sofa rako unofunga kuti rachipa rinenge raakutodhura kana rane duty ye 40%, then kubva rabhadhara VAT ye 15%. So on top of mari yawatenga nayo iwewe vari kubva wakuchaja 45% as well in excess. So it becomes expensive kutotenga kana sofa chairo kana sturu chaiyo outside Zimbabwe.
That's the whole thing. That's the whole idea. And then they came up with a facility, a $600 million facility, to support local manufacturers and local companies. But this facility now, benefit chete vanhu vari cooperate legally. Then to make sure that they now have data on every company in Zimbabwe. Do pakachizonzi paikana makanzo pachinzi company dzese you need to re-register. Why? Because my companies is registered before anga register in an analog system. Zvava zvokunyora pamapepa. Ndofunga vanhu vemakamani munonzi kuti pane zvimasiara 14 memorandum of articles what zvese zvezve zvimasiara 6 siara 9 what zvataipiwa ari maphysical form. Akuchisina zvinhu izvozvo. Why? Because now they want to use this technology inoita process yatinoti data matching. So once your company is registered in that system, they can able to track anything. Because now we shall start data matching. That's why my company is kusvika musi 20 April, every company has to re-register muZimbabwe. And move on. So what can I own a company yako now? You need to pay attention because 20 April wakashika, you start to re-register company yako. We don't know what my penalties are charging kamera say. And move on. So zvese zvanga zviri kuitika izvi now ndezvekuda kuzama now kuchigadzirisa kuti no isusu chikwereti chedu hachisikumeka sense. Then informal economy yedu isusu it's 44 billion haisikumeka sense. So mukachizvitarisa now kuti hurumende yedu inoda kuedza kugadzirisa zvinhu izvozvo iprove ku World Bank kuti no taserious senyika hatichaita chirombe isusu chekuti tiri kudya kudarika zvatiri kuproduce nditi zvafana nemucivil servant arikutambira $400 oda unoroja kuchisipiti imba $600 exactly ndo zvazviitwa nehurumende yedu kuti kupera kwemwedzi kwega munhu anenge ari muzvikwereti akutsvaga kukwereta kuti akaverend exactly ndo zvazviitwa nehurumende yedu and hurumende yedu yakaadmita kuti we were overspending. Mukawerenga report rakasubmitwa neAfrican Development Bank about zvakaproposwa neZimbabwe to the World Bank, Zimbabwe yakatoadmita hurumende yedu kuti we were overspending and we were overpaying contractors as well. Kuti pamwe pacho tatingobhadhara mari yakawanda necessary. Ani muri kuona. So ndo zvatisvitsa pano patiri das. Then let's answer the third question yekuti how can you legally bring things in here and to avoid my losses? So ndanyora pasi now kuti tisakanganwe anditi. So chinhu chekutanga you need to register a business. Kana uri munhu kuti iwewe hauna company but ungoitawo madhiridhiri ako, you need to register a sole trader. A sole trader business ukatarisa kuti $80 unenge watone zvitori in order. Then kana uri munhu wekuti iwe uita cross border business rako kunyange vanhu ndezvechimusikasika hapachisina way up. You just need to do this, otherwise you continue losing your things until you give up. Because hurumende yedu ine mabhosa ayada kuimpressawo nekuti tikanzurwe chikwereti senyika pamwe tingaite move forward. Ndo pane nyaya yacho yese ipapo. So you need to apply for your permit, and a permit yacho now iri kuita $100. Saka iwo haungarasikirwe nemagudzi ese awakahodha munhu kuti pamwe acho atoroma $3,000, $4,000, $5,000 nekuda kwe$100. Yeah, chinenge changu chirombe futi chakupindira ipapo. And then paunenge watenga kunze kwenyika uko anditika you also need to keep my invoice and my receipts because vanomada futi kuzota sekucalculate duty. Ani muri kuona. Then you need to register pakuapply permit yako usikuita physically in a physical office uri kuenda online. Ndoti mende uno research anonzi Zim Connect. Zim Connect ndo portal yakagadzirwa ne Ministry of Industry and Commerce what and kuti even an individual iso zvadata nezuru pamwe nomune muchato pamwe ndotengera zvinhu zvehama dzako pamwe utotenga zvinhu zvekuya kumanyaradzo kana any event kana kuti zvinhu zvemukando chaizvo arisi business. So you are allowed as well to apply for a permit now as an individual as well. So vakaisa form conditions vakaisa chinhu chokutanga justification why uri makaona zvakakodzera kuti unotenga zvinhu zvako kunze kwenyika izvo zvinhu zviri local zvakafanana nemagroceries, zvinhu zvakafanana na furniture izvozvi, zvinhu zvakafanana pana mangu achibvunza fenzi, mabhasikoro, zvese zvinhu zviya. You need to provide the justification. So kwaida kuona zvinhu zvokunzi zvaakuda permit pamwe pacho imwe ndai pamawebsites ezimura zvinhu zvakazara izvi, information iripo yekuti kana kuenda paGoogle right wote list yezvinhu zvikuda mapermits muZimbabwe right now according to the new rules at 2026 wowana list racho rese and then kana wadaro you also need a tax clearance. Tax clearance waruida kunyange kuri kuindividual because wakuti iweweka we must be on good terms and you must be on good terms with your taxman. Saka panotodiwa a tax declaration of some sort. So kune maconsultants akawanda anogona kukubatsira ipapa kuti how do you declare my taxes ako as an individual person because kana usitorina futi tax clearance ikai kunyange ukaita zvimwe zvinhu zvese izvi hauna chinhu chakuzopinza muZimbabwe kunyange kubva pamesina chaipo hakuna.
as it stands right now, we don't know what shift the policy but we don't know. And then obviously you need to be prepared to pay duty. So pane zvimwe zvinhu zviri pa duty free, pane zvimwe zvinhu zvokuti duty racho 15%, rimwe racho 40% zvinongosiyana nekuti uri kupinza chii. So once wane zvinhu izvi hazvitombokukostere $200 zvandataura izvi. And upinza zvinhu zvako zvakasununguka nawo. The last question, tati isusu kune vakatotorwa zvinhu, how do you legally recover your things? Because zimura isungoti ikatorwa vanhu zvinhu apa yakutotengesa. Vane inonzi the 90-day rule. The 90-day rule iri kushandiswa ndeyekuti iwewe pawakutorwa zvinhu zvako, bvunzai vanhu vese vatorwa zvinhu if they want to be honest. Vari kupiwa inonzi notice of seizure yekuti tatora zvinhu zvako. So unopiwa 90 days to recover your things. But pa 90 days ipapo now you must pay a fine, and a fine iyoyo kutotanga $30. Satatongoenda kopi. Then you need to pay duty. And the duty inoenderana nezvinhu zvawaunza nema quantities azvo izvo. Then you also need to provide that missing permit. Permit iyoyo nawo kana wabatirwa zvinhu ukoko, you just go online. Usatongobva ipapo wabatwa nezimura ipapo, utoenda online, you do all these things, you apply for your permit, you pay for your $100. Permit iyoyo kana yabuda, it's taking 3 days kuti upuwe permit, but ukaisa zvinhu zvako zvakakwana in order, one day unenge wapedza process iyi. And then zimura kuti pazvinhu zvako zvatakatora izvozvo tiri kubva tada mari yedu yestorage. Saka pastorage manje ndo pawakungurwa mari, because you need to understand kuti they are doing these things as a deterrent measure. Isi storage facility kuti muno negotiate. And so vane macharges awo akaisa pa website pa muenda pa website pa munomaona ndo pana matora pa charges ayo. So vari kuti ma small items anditira ari kuchargewa 10 cents per kg per day, which is sometimes inozoenda roughly to $2 to $5 per kg per day to my small items to dike dikuru. But izvo zvakafanana na mbedha na chi unokwara, because ndo example yandapa, because vanhu ruchema nembedha nemasofa vanhu vakatorwa. Mbedha roughly unorema ma kgs mangani 80 kgs. So you'll be looking at $6 a day. And murwana ukabatirwa zvinhu zvihombe nawo zvakafanana nemota, matrailer, because matrailer futi ari kutakura zvinhu zvisina kubhadhara maduty stuff, zvibva zvangotorwa zvinhu izvozvo kuti uzorikavha futi zvinhu izvozvo. Kana kuri kumatrailer nemotikari, you're looking at $20 a day USD. Saka pane nyaya ndepekuti how long is it going to take you to get these things, but kana uri serious kuti usaluze zvinhu zvako 3 days maximum unenge watorikavha zvinhu zvako. So pane nyaya ndepekuti nawo pari kuzoita zvinhu zvizotengeswa nezimura pambachinzwa vari kubira vanhu, because vari kutora zvinhu izvozvo auctiona, iri kuauctiona zvinhu after 90 days. Saka mungona zvinhu zvakaauctioniwa last month zvazvo zvatone 90 days zviri mawarehouse awo. Mawarehouse awo they need to keep them empty so that vanhu vachibatana kuchikora mutemo wachidaro. Saka right now akazarisa, because this operation iri kuitwa nationwide. Kumaborder post ese zviri kuitika izvi. Ani muri kuona. So vanhu vari kubva vangoita give up zvinhu zvavo. Ndokupa muenzaniso kuti munhu atenga TV ye $200 and paatenga TV ye $200 iyoyo obva abvunzwa zvinhu zvese izvi. Munhu hatozivi kuti anotangira papi. That's why I'm doing this video, so that you know what you need to do. So mumwe munhu ari kubva ngoita give up, because at the end of the day kunyange akazonzi azviunganidza after 1 week, and obviously mari yaatorohwa pa TV yo yaakutodhura. So ndo matengeserwo ari kuzoitwa zvinhu, especially kumagroceries. Vanhu kuZimbabwe tatakajaira kuti no magroceries anouya. Then pane imwe hama yange yakauya nematayi nemabhasikoro andaposta uya, and ma second hand tires akatobhanwa totally. Iyo inyaya yema-anti-dumping laws. Then pane nyaya yefuti biosecurity as well. So iyo itori non-negotiable. Nyama non-negotiables, mafruits non-negotiables. You need a permit to import these things. Ukatongoya nazvo sina permit chete zvatonyura, and zvinana nyama nana chichi havazo auction zvino zvatongonopiswa nekuraswa angona. So ndo pane nyaya. So those are the things you need to know. Then zimura yakati futi tinonzwisisa saka takutorera zvinhu zvako totanga kucharge after 3 days. So une 3 days ye grace period yekuti iwa usikucharge kwa storage. Then after 3 days vakutanga kuchirova. Saka ukachita soti hama dzedu dzinoenda kumesina nechi anenge ane ngwanda dzakawandisa zvokuti pamwe pacho zvitosvika kana kuti a ton, 500 kgs to a ton unokuwara ku storage now. Because pamwe storage yako inogara $100 per day. So mwana rume wangosiya zvinhu zvavo. But pane nyaya ndepekuti isusuka hatifani kunyimana information kana pana vanhu vari kurasikirwa nezvinhu like this. We need to inform them. But pane nyaya guys, hurumende iri kuedza kutongokuudzai kuti this is where we are going, and zvakatonyorwa on paper. Zvinhu zvavatoita zvakatoappruvwa nana IMF and stuff. Havasi kuita zvinhu zviri kunze kwemutemo. And inyaya yekuti isusu we don't pay attention to things.
mapolicies aya akatodedzerwa January akatopiwa 2 months dzekuti amachuwe anditi mapolicies aya vakatorana mamoma adzo mumaredhiyo patv manewspaper stuff, but we were just not paying attention. Problem yedu maZimbabweans nawo tichitedza madhirama epasocial media zvinhu zvakatikoshera izvi nawo tichitadza kuti sekuzvitedza. Obviously munhu audzwe zvekuita nefree time yake, but ukachizvitarisa kuti nawo vanhu vachanyanya kuaffectwa nazvo vanhu vari kuSouth Africa, Botswana, Mozambique, Zambia, Namibia iyayo mawani. So ukachizvitarisa kuti majority evanhu ivavo chinonzi policy avatochinzwisise kana kuti news dzekuZimbabwe dzakamira sei vazhinji vacho havatozvitedzi stuff, but these are things that you affect you daily. Ndakaona vamwe mother so vakabuda pasocial media vachichema vatumira mwana magroceries, vana vari vega kuZimbabwe vanovatumira magroceries every month. Zvakatovharana anamuona zvakatovharana uchokwanisa kutumira magroceries iyayo. Chava kutongana nchokuti hunza forex iyo kuno ishande kunoko, ende chavari kuzviita izvo ndokuti kana takolekta tax interest yacho iyoyo yasarawo iyoyo takutanga kukavha chikwereti mbichana because itori netarget Zimbabwe by the end of this year 2025 tofanira kunge tine chimwe chikamu chatakamura panyaya dzezvikwereti izvozvo, then pamareforms atakanzi tiite. So far vatoshowa intent yekuratidza kuti they are very serious in solving this, and IMF inenge ichitotika mabhokisi kuti Zimbabwe yakuita zvakumeka sense. But I want to assure you hama dzangu, this is a necessary evil senyika, because senyika someone had to do it. It's very unfortunate kuti ihurumende that is to make these tough decisions kuti vange vakuomesera vanhu stereke, but this has to be done. Why? Because informal economy haifeka simudza nyika. And mukatariswa kuti Zimbabwe we used to be the bread basket of Africa. Vanhu vaitobva kutone dzimwe nyika chiyazotsvaga mabasa muZimbabwe. And obviously pane zvakazoitika kuti masanctions hurumende yedu yakazoita wrong decisions akawandisa, and padaro pese papo we were punished by the global system and tikasvika patava nhasi. But now there has been a way you provide kuti you can get out of this mess, but the only way you are going to get out of this mess, you need to have these economic reforms. And it looks like hurumende is very serious right now. We are just going to see kuti vachazvimaintaina kusvika papi, and vachazoramba vachiita here awareness vachidzidzisa vanhu so that munhu asangoita kunge akungofutwa akungomuka akutorasikirwa neproperty yake. Ndozvino zvaita kuti hasha dzevanhu dziwande as well, but at the end of the day this has to be done because Zimbabwe inoda kutryawo kumutsa economy yayo, ende toda kutryawo kutorwa serious senyika, hatisuda kutorwa semarombe. And kana zvinhu izvozvo zvikagadzirika pakasazoitira uori kana anozotanga kutambisa mari dzacho vakudzidzisa zvisina basa, zvitori nepower and potential to revive our economy zvekuti vana veZimbabwe hatizongotekeshere pasi rese. Tinenge taakufeel proud kuti no, we are Zimbabweans. And kana zvese zvaitwa zvapera hama dzangu, idzi ipfungwa dzangu, anditika Mwari akuitirei zvakanaka. God bless you.